Tatenda ngachigara zvipasi. Nyaya dzouroyi dziri kuenderera mberi zvakanyanyisa. Kumwe kunyangara kumeso, kumwe kunaka kumeso, but Mwari asikadenga nenyika akasika munhu mufananidzo wake. Hatidi kungotaurana neye kuti munhu muroyi nokuona musina kumuona kuti muroyi. Panzwisise ipapa. Ende mweya iyi haisi yese mweya inobva kuna Mwari inotaura chokwadi. Imwe ndeye kunyepa, imwe ndeye kurotomoka. Saka zvongoti kana zviunanga hwamunoita mumwe ndiwo hwokunyepa hwokunanga mumwe munhu asina mhosva nokuona kunyangarirwa nomunhu unonzi muroyi kwete. Tinzwisisana ipa, tiri kunzwisisana. Ndoda vanhu vanoita zvakanaka. Zvose zvamunoona panyika zvinopfuura asi chakanaka kuita zvakanaka. Munhu wese ziva paunofamba nopanenge pano murayiro wako kuti zvandiriya zvindakutadzira mabiya ako. Chakanaka panyika kurarama zvakanaka, kuita rudo. Rudo ndo runoita kuti rusakuisei mumhosva. Toenda tinonyaya dzatinotonga apo, tinogona kudzitonga nyaya tinoti nyaya iri papo. Mbavha dzakawanda, vanoroya vakawanda, atano batwa achipomba musi wedhomhombo musi upi? Wo, unonoka chete kubatwa imese munopomba ini. Unzwa? Unonoka chete. Unogona kupfeka magirazi ukavhara kumese kuti usaonekwe, but musi unobatwa chete unotoonekwa kuti magirazi wakapfeka chi? Magirazi. Saka kunonoka chete. Muri kunyatsonzwisisa? Muri kunyatsonzwisisa? Anditaya magirazi kaya kuna kutara vanogara. Mundareka hamusimo kuzosuwa. Vangu vachipopota kuti mambo vanonoka se ndati nomusangano wana chinzuro anani. Ana Mujibha nana Chigwindo vanga vanozvanga vachikumbira kuna mambo. Saka ndinombotedzera kuti ndinenge ndirimo munyika ndinotonga. Saka ndechiti kana vana vaya vachikumbira zvavanoda ndovanonge ndichitaura navo. Saka mambo haanzi anono, asi kuno vanogona kufonera mambo kwete mese. Kwazoti anonoka kudarika ono usingadekarega kuenda kano panopa ndinotonga kana nditonge kudenga kandotonga pasi pezuva. Handingataure zvekudenga kwandisati ndaenda, asi ndotaura zvepanyika ino ivapeni tiri papi tiri para. Right, ndipenya yatona. Oya nani Munezi? Ini ndauya nasekuru. Sekuru wa Munezi, vaipadhuze mutere nawo yemuzukuru. Leni mwana? Ndine mazukuru namkona. Vazukuru valeni mocho vaipadhuze mutere nawo yasekuru. Tsanangora tinzwe. Rwaitori tikumziya mwanya, tikumziya. Ndikati mufamba kwezera. Taura titi. Ini nekuziva kwangu ndaitoti mudzimai wangu anogara ndareni momo. Saka nzira ndikazoshandisa ndavaenda kuna chairman waboard. Ndakaenda ari manheru zvakanzi nyaya yako yekuti tishande manheru ane azviite. Chirara panapa timukire kumba kwake mangwana kuseni. Tinoda dzimai yako ari kwedu. Kuseni tingomuka kuseni tadasedza village members committee, including officers of mine. Tukasvika pamushapa yapa apa udonza ndonyaya iripo ndo yavenga mukomana ikukusini ndimoyo muna kana munhu pano wakada kusecha mukazomushatiita sechinji bvadzaiwa isusu tipengwa tisecha rabvapinda komiti kunosecha kwata tinakuona munhu atazonziwo chipinda kunaso
batashuka kuti apana munhu ndapinda mukadzi ndandamona anga akawanda akafuka zvima yeseni izvezvi afuka ndazofura ndakati uyu mukadzi wadai atiri kutanga alright tazvinzwa handiti wazo zvataura pindo pamusoro ini handisi chikomba chemukadzi wake asi kuti ndakatora mukadzi waakambogara naye. iwe hausi chikomba wazo zvataurawo hanzi takauya nemakomitizi takasvika pamba mukadzi akatsvagwa iwe ukamubvumira kuti tsvagai mukadzi ndobva atsvagwa ndobva wambomushayiwa mudzi wemukadzi ndobva apinda mumba ndobva ana mukadzi ari makafuka sanga ndizvo here zvakataura izvi. Ndati handisi chikomba asi kuti ndakatora mukadzi waakambogara naye. iwe wakatora mukadzi waakambogara naye ndowauna izvo akutaura ndiye murume akambokunongedza kudai achikuti wakatora mudzimai wako ndiye mudzimai wako akazoona ari pamba pako kwamugara nematsaga efoja ndiye nhasi kuti wadzoka achiti anodai mudzimai wangu uye rino maakamboramba achiti handimuzive saka ndakazomuwana ari pamba pako. Pamusoro kutora kwandakaita mukadzi inini ndakaziva kuti mukadzi anga murume mudaro takagara pano ine nembu yangu baba womunhu akasimuka akataura kuti apa pana mukwasha wangu ndakaziva kuti dare ndikatisinisa ndakaziva kuti shuwa mukadzi hana munhu. iwewe ukaziva kuti mukadzi uyu hana murume handizvo zve chokwadi ukabva tinzwe ukabva muno mudare musi wanda musi wa 2 pakanzi kudii maringe nemukadzi wakutaura atezvera wasimuka achitaura kuti ai usitaura zvatezva pakanzi kudii maringe nenyaya yatataura nhasi mukagara zvakanzi mese hapana murume munhu. zvakanzi mese hapana murume munhu hazvisiri izvo zvakanzi mukadzi tako kupa mwedzi mungani handi wadudza ega mwedzi miri yanga rikita se mwedzi miri usina murume kone asi pava kuti ndini dzinda murume wake toti kudi tuma dzadzapera isi dzadzapera saka zvotawa noruzvipikisa here kuti wakatora mukadzi wako ndiri kuzvipikisa nekuti anga asiri mukadzi wake. aiwa katati muno mudare muno ndavaka haina kutongwa here yakatongwa nditi yakapera ichinzi kudi yakapera ichinzi hapana mukuvai aikona yakapera ichinzi 2 months mukadzi wenda unogara 2 months mukadzi achita kugara kupindura handizvo zvetu akanzi nogara mwedzi mingani miri tomboona kuti zvakamira sei mwedzi miri yapera here haina kupera yaakapuwa kana nedani iwe ndobva watora chakamesekedza mazwi panapa kuti uyo ari kukuma chikoro iwe waramba kukazoonekwa varoora mukadzi uyu charangwa zvakaoma nedai takazvinyora mabhuku dare harina kundudza kuti iwe haufaniri kuroora munhu kana ona asina murume zvirimo kamabhuku meni abaita kubvunza kumwe chete kana mini makatipi masuku kwamukuta mubasa ndizvozvo dari kubvara kutimi mama isidzokera kubasa kwanga muri ndizvo ndende kubasa amai handizvo kwanga muri dzokera kubasa kwanga muri iwe chigara 2 months usina kuroora imama idzokera kubasa kwanga muri saka mubvunzo umwe chete wamubvunzwa pakuti 2 months dzadzapera here kubasa murume akatotiponza musoro saka yanganyeri kuti andiona akakuponzai musi upi akakuponzai musi iwowo wamukuti musiwo musi wa 2 ndopa mukakonzi makonzi wabva mati kuti ndamubvuma vatenda kunoona ndabva mabvuma 2 months dzatatakupai
Alright, nasi sisi turi kuti kudii isitakakupai 2 months kuti tione kuti unonge mukagara sei mano murume kawo isitakakupai 2 months. Oh, zvese tikutonga chiti chikomba kawo nekuti makarambana naye anongoramba kuramba asi sisi takamisa nhau yenyu kuti ipinde mudare takupai 2 months. Munoziziva ikosidare kuti ari makaramba kuti mukatimuona muchikokuriwa nevanhu kuti takavaona saka makakonzwa musiwo ndikuenda kuona kumba kukonzwa ndikuenda kuona ndakangofandasiyana nazofandasiya hatina zvekuramba hamuna kurambana adiyakaramba kabuzi naina nekwantiaa chikutondewe baba kwatiti uyu mukwasha uyu hatimuziva asi ndoziva kuti akaisa mari mufoni akaisa mari foni ndizvo zvidaigara nati vatindeikochera mapoti yakairiye maikaisa mufoni yakairiye atemwe muenda basa amai amsoka azuma akararokora asi yajega Lautaro. Izvi mungatendere vana ava ndakabvira kare papepa danho rekuirira kumashurisi nokutanga ndansi asi iro chipiri ndakanga ndiri uyu ndati ndowanga uyu shuwa akauya nozvinhu kubvisa gudzu rese kana mukandipa mambo wokuti aiwe mupurisa wamambo aende kuona kuti zvinhu zvomumba make zvokwake uzvo zviripo here kumba kwake kana zviripo ndo pandikaona pepondi yekuti uyu akarambwa uyu anga afree munhu anoda switi saka zvinoti hazviwana nomunhu tinzwanane mukaita baba anoita maitira mukuita kushaya vana mazvategedza kutaura mukaita baba anoita matauriro amukuita mushaya vana idi fane ende pamusoro paizvozvo munoporomota chihure hani mazwa munogadzira chihure pavana dare rapfuura makasimuka sababa mukamirapo mukati ndakapiwa mari yemufoni handizvozve takanga takukubvunze kuti mari yamukapiwa mufoni yanga iri yei imukati yanga iri yei handizva inzira yerodzi kai roi papaita rodzi kaita rodzi kudaro vana vakazorambana zviri pamutemo havana kuzosvika papoindi havana kusvika papoindi iyo kuroti saka vademutikudiii takaona marambirwo yakaitakura chinonzi kurambwa chinonzi kurambwa chii kupanana right vakapanana guburo rati good havana kupanana saka vasina kupanana guburo vakarambana here kana vasina kupanana guburo vakarambana here havana kurambana ndopatiri nhasi havana kurambana kuda kuti mukadzi wechi mukadzi wake nokuti havana kurambana kumbobotedzana baba chete vakatakusana mudziyo pasina taiona kuti ndachiona kuti chuya murando uyatonikasira mirai Murado. Tambira gupuro rapo. Imari iyo.
What the point? Hey, tinya ada tin gue. Tin gue nane. Tesar. Wazone kuti mwana wakaramba murume. Ya ndinozviona zvaitika. Mazvona? Ngavapedzerane zvamundishingokusimudza ruoko ndichida kuti tapamwe chete naika pakuti wazviona kuti murume mwana wako aramba murume nhasi kuti hachamuda handitika right warambiwa shamwari kuti hachakuda tezvara wako wazvinzwa wazviona here kuta kuti nhasi uyu aramba murume kureva kuti panga wakagara nayanga asi mukadzi womune here upindira zvikunzikanwana pamba wakagara nayanga asi mukadzi womune here achanzwa akamukadaro ambonyara pinduranwa zvinomira sekuda zvinomira sekuda kuti anga ari mukadzi womunhu ichokwadi nga ari mukadzi womunhu saka zvino kuti uchikomba right ndodaira kuti yapera hatisina zvimwe zvatichaita discuss nyaya yekuti kana mamudarira kuti munotora ina handina kuti mukadzi asarorero zvandakataura mudare ndakati kuita munotora 2 months usina mukadzi handina kutaura nemukadzi ndozvandakataura bosi kana ndikatotaura zvakawanda handikushiwo ndakati iwewe kuda kukuona 2 months usina mukadzi kana wazorora mukadzi mudare mamambo ucharangwa nochi dare saka iwe wakaita zvakanaka wakavhimira mambo wanzwa taakugovana pfuma yako iwewe unofanira kunge uchipuwa neni mambo ndozvaakaita zvisirizvo urikuzvinzwa mutemo womudare kana munhu abatwa nomukadzi womunhu anobata wazvinzwa tudzi kuenda kwamambo tudza uchapiwa iwe dismiss mabuda mudare matongerwa mutongo wenyu wekubvisa mombe 4 nhatu dzichaenda kumuridzi angari muridzi wemukadzi before inini mungati madzvinyirirwa here kana kuti mutongo urifu ndadzvinyiriwa nii mati madzvinyirirwa aiwa ndingabvise mombe 4 kumunhu anga asingagare naye uya ne11 months asiri pamurume muzvinzo vakatosiyana abva kumba ikoko achitoshanda achizvishandira andira saka ndikatoona naye kubasa ndakaona naye kumba kwake muzvinzo mambo vanga vasina kumpa grace period yekuti uchambomira kusvika pa aiwa mambo akamupa 2 months dzanga dzatokwana here 2 months ngesadzakwana saka mimi mungachiziva here kuti chamuri kuripiswa ndechekuti matora munhu 2 months dzakwana here kana kuti inini mhosva kuti ndakatora munhu 2 months dzakwana dzakataura namambo ndandichizviziva kuti aiwa anga muchiziva kuti mucharipiswa here saka mombe muri kubvumirana nazvo kuti mutongo urife aiwa mombe dzandiri kudzindibvise ndipe munhu yo ndodzei hadzisi dzekuripa here kuti makadana nemunhu asati amupa gukuru handina kumutora pamba kamukadzi mukadzi imimi muri mukadzi munhu here imi mungaita 11 months here musipo imimi pamba penyu murume wenyu anenge achiti muri azviti asi kando zvakaitika kune uyu mama vakanga vambokuudza here kuti handisati ndapa munongopo iya wakazvitaura ini ndakatokwira dare ndakatapa mari wakakwira dare kuti nyaya yechezese itomwe apiwe gupuro mudare ndisati ndakutogara naye asi nyaya yangu inini ndoikazotanga iyo wava haina kutozotonga usaka mukuti mutongo wamapiwa hausi fair on the other side but kumwe kwacho mamuchizviziva inyu kuti muchatoripiswa ndanichizviziva nokuti mama mungane kutaura something here panyaya yemutongo kowaini kuti hazvinokufadza but handiti murume wawenyu here like fully murume awakeka asi but tichabudisa ndimuzvona bate zvara kwachona ndida kutomubvisa handiti ndida kuroora nditi chikomba chisina kuroora ndozi ndichipe mombe dzei ipapo ndo pane point yangu mazvinzi dai akaroora ndaiti ari kudzorera pfuma yani yake zvino hana kuroora utora mwana womunhu handiti omuzvarisa mwana ogara naye handiti wanzibhadharwa futi pamusoro ndizvozvo saka mama manga muine vana vangani kune murume wamabva nazo
aripi mwana Kugara mumba kwedu. wo munogara mbakwenyu musati maenda kuna Anogara kumba kwaamai vangu. mwana wacho ari kumbotorawo here kumboita take care of mwana wake kana Hapana kana chaanobvisa kana sipo, even sipo zvayo. Hapana. All right, I will attend.